vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Kana mava kupostawo nyaya yangu, please vikaiwo chitupa changu. Mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai so. Inini mukoma ndiri munhu wekuti ndinonamata ende kunamata kwekutorevesa. I am a Pentecostal. Zvekare muchechi imomo mandinonamatira ndiri nditoriwo elder. But pane zvimwe zvinhu izvo zvandakasangana nazvo, zvinhu zvekuti kana kutozvinzwisisa nanhasi uno handitombozvinzwisisi. Inini zvangu ndanga ndiri munhu wekuti mukunonamata kwangu I had never had any revelation as such, kana kuti ndingati ndakambonzwawo izwi raMwari richitaura neni. Aiwa, ipapo ndinenge ndava kutoreva nhema. But I suddenly had an encounter with a spiritual being. Zvekuti nanhasi uno mukoma, it does not even make any sense at all. So mukoma, zvakaitika ndezvekudai so. Takati takwanisawo kuwana mastands emusangano ndokubva tazoallocaterwa mastands edu. Zvino takati taallocaterwa mastands edu ndokubva tazotanga kugara kunzvimbo kuya. So ikoko kwacho kwatakaallocaterwa mastands edu neuko kwandinoshandira in the middle of the CBD muHarare. Pane kamufambo, but fortunate enough nditoriwo nemotikari yangu yandiinayo. Zvekare ndine motikari iyo yandakazopiwa, it is a company car, saka most of the times ndo yandinoshandisa iyoyo. Zvino zvinoitika mukoma ndezvekuti for inini kuti ndinge ndichizokwanisa kuzonodropa vana vangu nekuti vanodzidza munharaunda dzakasiyana siyana, this I did it specifically kuti mwana umwe neumwe anofanira kuti ange achizodzidza at a different school, because ndainge ndichiavoida zviya zvekuti vana vasazopfurirana kuita musikanzwa. So umwe noumwe anodzidza kwake. So for us to catch the time, tinofanira kuti tinge tichibuda pamba na 5 a.m. Kana tabuda pamba na 5 a.m. then I'll go and drop 3 of my kids avo vanodzidza kunzvimbo dzakasiyana siyana. So mukoma, there was one day apo pandakamuka, then musi wacho iwoyo vana vainge vasingaende kuchikoro, inini ndainge ndichienda zvangu kubasa ndiri ndoga. Munongoziva munhu kana uine time yako yaunenge wajaira kungobuda pamba, ndakabva ndangobuda zvangu. But the first thing that I noticed mukoma ndezvekuti inini I am using a diesel car, saka ndainge ndisingadi kuti ndingomutsa motikari nekutotanga kutofambisa motikari. I wanted the engine to heat up first, then ndobva ndazotanga zvangu kudriver ndichienda kubasa. And on that day I wanted to pick up some people, ndichingoti let me do kamushikashika mbichana, ndobva ndangowanawo kamari kemusana. So ndamuka kudaro mukoma, I went outside, then I switched on my car. Ndakati ndabatidza motikari. When I looked at the rear view mirror, ndakabva ndaona sekunge pane chinhu chakati nzvee chaita sekunge chainge chakandidongorera chiri kumashure kwemotikari. So I just thought kuti maybe imbwa, because kumaraini kwatinogara kune vanhu vakawandisisa who keeps a lot of stray dogs, saka imbwa dzedzia dzinenge dzichingotenderera all over the area. So I immediately dismissed it, ndikabva ndangoti it is one of those stray dogs. Ndokubva ndadzokera mumba ndikabva ndaita zvangu zvandainge ndichiita. In the meantime motikari yainge ichiidla, but motikari yakati yaidla for about a minute or so ndokubva yadzima. Immediately motikari payakadzima, I went outside and I switched on again the ignition, ndikabva ndadzokera mumba. Ndakati ndichingonogara pasofa mukoma, this time around ndakanzwa marevs emotikari achisimukira. Ndikati that is very strange, how come motikari inotanga kusimudza marevs ayo yet there is no one in the car. Ndokubva ndadzokera zvekare panze. Ndakati ndichingonodzokera panze, motikari ikabva yangodzima.
ende pandakapinda motikari yainge isiri on the on position, asi ignition yainge yatotenderedzwa and it was on the lock position. Saka I thought kuti maybe there was something wrong with the ignition, sezvo motikari dzedu service dzacho kana dziri dzekubasa dzinotongosevhiswa motikari yatofa. Ndikabva ndati when I get at work I want to show the maintenance kuti motikari iyi iri kufanira kuti inge ichimbopinzwa muworkshop. Mukoma ndakabva ndazotora lunchbox kangu then ndokubva ndazopinda mumotikari ndikabva ndazobuda. I don't know mukoma kana paine munhu akambosanganawo nefeeling iyi yandiri kuda kukuudzai, like when you are driving in your car then you feel as if kuback seat kune munhu akagarako. It's not like kune munhu waunenge uchiona as such, but kungova that feeling yekuti you are not comfortable uri mumotikari because you feel as if there is something that is there with you in the car. Ndo zvandakabva ndazotanga kunzwa izvozvo. Immediately mukoma ndakati ndava kunoyambuka kamwe karukova, so because where we are staying unotoyambuka kamwe karukova kuti unge uchizonobata main road. Ndakati ndichinoyambuka karukova kaya, it was a little bit dark, but wainge wava kukwanisa kutoona even kana ukasasarudza kushandisa malights emotikari. So ndakati ndichinoyambuka karukova kaya mukoma ndakabva ndaona kuti mumvura mainge muine hove yainge irimo. Hove iyi ndakaramba ndakaitarisa because the way that I saw this fish it was really big. Ndaona hove iya mukoma, then ndopa yakabva yazotanga kubuda mukarukova kaya mbichana. So when I was looking at that fish I was busy asking myself kuti ko hove iyi zvivindi iri kumbozviwana kopi zvekuti inge ichibuda mumvura. I was really fascinated and I wanted to see more. Hove iyi mukoma yakazoti yava kuda kubuda mumvura ndopa ndakabva ndazonotisa kuti this one haisi hove zvamuchose but yainge itori njuzu yandainge ndichiona. So all along hove iyi zvayainge yakaita it seems as if yainge yakangoisa muswe wayo pamusoro pemvura. That is why I was thinking kuti yainge iri hove completely, but the moment muswe uya pawakazonura mumvura then the rest upper part of the body payakatanga kubuda mumvura ndo pandakabva ndaona kuti ainge ari mukadzi ainge akanakisisa. Yes mukoma ainge ari munhu mutema but ganda rake ainge ari munhu mutsvuku, vaya vavanoti mayellow bone. Ganda rake mukoma rainge rakanakisa ende rainge richiita kubwinya. Even though I was sitting in my car ndakati ndakatarisa mukadzi uya I was even attracted for a second kwaari. Ndakati ndangorohwa nehana mukoma, then ndokubva ndanzwa sound imwe yakandivhundutsa. Sound it seemed as if painge paine chimwe chinhu chihombe chainge chadonhedzerwa chichibva mudenga ndokubva chadonhedzerwa pamusoro pemvura. Then immediately mukadzi uya akabva azongodisappear ende ndikabva ndazongoramba ndichingoenderera mberi nerwendo rwangu, but my legs were shaking. So this thing that happened to me mukoma, even right now handisati ndawana kana mukana wekuti ndinge ndichimbogara pasi nemudzimai wangu kuti ndinge ndichitaura naye. The reason as to why ndisingadi kuti ndinge ndichizotanga kutaura nemudzimai wangu ndichimuudza zvose izvi zvandakaona, it is because apo patainge tichiri mayouth iye mudzimai wangu paainge asati atendeuka ndakamupfimba asati atombotendeuka, tainge tichiri kugara kumaruzevha. Zvino pamba pavo mudzimai wangu painge pachiitwa izvozvo zvechivanhu zvekare, pachiitwa zvemanjuzo. Ainge atori nagogo vake avo vainge vachitombopota vachinzi vaitorwa hanzi nemamarine spirits iwawo vobva vatombonogara pasi perimwe dhamu ririko kumaraini ekwedu kumaruzevha uko. So I do not want to spark that interest again in her mind, because kubva zvandakamufimba I then dragged her into church and akabva azotovawo munhu wekuti nanhasi uno chinhu chinonzi kunamata anochifarira. So I do not want to bring up that conversation kuti nditange kumuudza kuti izvi ndo zvandakasangana nazvo, because anokwanisa kuzotanga kuzozvibvunza kuti maybe it is a sign yekuti
anofanira kuti ange achitevedzera zvinhu izvozvo, zvinhu zvekuti handidi kana any part of my family members vange vachizotevedzera zvinhu zvine marine spirit mukati. So chiitiko ichi mukoma chakaitika chakandishamisa, because this was the only encounter that I have ever had with a spiritual being. So mukoma, kana mukazoisawo nyaya yangu kune vedare renyu, please just tell me so that ndinge ndichizongotevererawo mucomment section ndichinzwawo miono yevamwe vanhu. Asi ndo zvandakasangana nazvo izvi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, muchingovapawo miono yenyu, muchingovaudzawo zvamunofungawo mupfungwa dzenyu kuti should he tell his wife, kana kuti vongosiyana nazvo, vongoramba vachingokurudzira mhuri yavo sezvavataura kuti vange vachingoita zvekunamata and walking away from the marine spirits. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Zvakangoma hazvo vedu we. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so. Kubva ndichikura, kubva I think pandainge ndiine grade 6 ndo pandakatanga kuita zvevakomana. Ndainge ndichingodanana nawo nevakomana vainge vachiita zvekufudza mombe kumusha uko kwandakakurira. Saka vakomana ava ndainge ndichingovadira because vaipotawo vachinditengerawo mabiscuits. Mostly ndainge ndichifarira mamwe aya anonzi coated biscuits. Ndainge ndichimafarira zvisingaiti. Kunyange nanhasi uno mukoma zvandiri kurarama ndiri kuno kuSouth Africa, chinhu chinonzi coated biscuits edu aya ekumusha ndinochifarira zvisingaiti. Most of the times kana ndikangosvikawo pamukuru ndo paanowanzokutengeswa kuno kwatigere, ndinobva ndatomeka sure kuti ndamatenga mabiscuits iwawo. So mabiscuits iwawo mukoma ndingangoti ndo akandidzidzisa kuti ndinge ndichiita zvevakomana, because kubva zvandakangoziva kuti mukomana kana achikuda iwewo ukaita sekunge haumudi, iye anobva azotanga kukunyengerera nemari. Ndaingoti wose wandinenge ndadanana naye ndobva ndamuudza kuti enda kumagrosa unonditengera mabiscuits, munhu obva atomhanya unonditengera mabiscuits. Apa ndainge ndichitori kumagrade 6, ndakazototi ndava mugrade 7 kana kutorara nevakomana ndainge ndava kutorara navo. Ndaitoti paya pekunzi vanhu vanenge varara, inini ndakakurawo ndichichengetwa nagogo. Zvekare pamba painge pakagara vamwe vana mai nini, vana vose vagogo mukoma including amai vangu, hakuna akambogara apinda mumarriage. And nekuzofambawo kwenguva ndakabva ndazoziva kuti gogo vangu munhu ainge achibata zvisingaiti. Nanhasi uno gogo vangu vachiri vapenyu and ndo vandinotemba navo. Zvino mukoma zvandainge ndava kuitapo pandainge ndava grade 7, ndaitaimira kana vamwe vose avo vandainge ndichirara navo vabatirwa nehope, inini ndobva ndavhura dhoo zvishomanana, ndobva ndatomboenda zvangu ndonorara kumba kwemukomana uyo anenge andivimbisa kuti ari kuda kuti ange achizondipa mari kuti ndinotenga mabiscuits. Ndaiva munhu wekuti ndaifamba usiku, dai kwanga kuri kunzi varoyi vainge vachida kuti ndinge ndichidhumana navo mukoma, ndingadai ndakadhumana navo, because time dzangu dzandaifamba it was between 10 kunosvika kuma12 am. Ndaiti kana ndabuda mumba na10 ndobva ndaenda tikanorova zvedu, ingava iri 1 round kana kuti 2 rounds, ndaizoziva kuti kuma 2:30 ndinenge ndichibuda mumba memukomana uyo wandinenge ndichidanana naye. And nguva zhinji ndaisatomboita even zviya zvekuti ndiperekedze, inini ndaitozvinzwa kuti ndakasimba. Then there was one time ndakati ndichibva kuboyfriend yangu ndo pandakabva ndazosangana nagogo vangu, vainge vakangomira zvavo pakati pechivanze, vakabva vati ndiri kuzviziva kuti uri kubva kupi ende ndakuona kuti uri kubva kupi. Saka izvi zvakabva zvazondinetsa
because gogo vakati vataura neni vainge vakaita kunge chistatue, so vaisatombofambisa musoro wavo, maoko avo or anything. Ndakangovaona vakangomira kuita chistatue kudaro, saka ndakangotya ndikati maybe gogo vabhoyekana neizvo zvandainge ndaita, ndokubva ndamhanya ndichipinda mumba umo mandainge ndichirara. But gogo ndakati ndavadongorera ndava kuda kunovhara dhoo, vainge vakangomira vasingashifti muviri wavo, vasingaite sei. Ndokubva ndavhara dhoo ndikabva ndarara ndikati nhasi zvangu mangwana ndicharohwa, because gogo vaiva munhu aipopota zvekare nekurova. Asi gogo vakazongondidaidza apo pavainge vakagara zvavo vari voga, vakagara pasi pemumvuri weumwe muti, so wavaiwanzokufarira kuti vange vachienda kunogara pasi pawo. Then gogo vakabva vazonditi pane zvimwe zvinhu zvavainge vachida kundidzidzisa. To my surprise, gogo vangu vakabva vazototanga kutondidzidzisa chiya chavanoti china Mwari mukoma. Inini ndakachidzidziswa nagogo vangu mbune, ndokubva vatonditi ndaifanira kuti ndinge ndichitanga kugadzirawo sikarudzi yangu kuti ikwanisewo kuzova sikarudzi yekuti kana ndasangana nemurume wandinenge ndasangana naye anobva azova addicted kwandiri. Gogo ndo vakandidhonza, ndokubva vazonditi zvainge zvaita right mushure mekunge saizi yacho vaona kuti yainge yava right. From there on mukoma, I think kuti experience iyo yandainge ndadzidziswa nagogo yakabva yazoita kuti ndinge ndichizoita wild, because ndainge ndava neattitude yaya yekuti kana umwe mukadzi akandituka, then ndaibva ndangozviudza kuti manje ndikuda kukukaurisa, ndikuda kukushongoresa, ndikuda kuona kuti akangwara pakati pako neni ndiani. Zvandainge ndava kuita ndezvekuti ndaibva ndazotanga kuektera murume wemukadzi uya ende ndaiti kana ndaektera murume wemukadzi uyo wandinenge ndanetsana naye, kungava kuri kuchibhorani kana kuti kupiko kwatinenge tasangana, kana zveshe zvekuti munhu anongokaruka andibvunza makuhwa, then ndaektera murume uya vashoma mukomanashi vekuti vaizotadza kuzondiresista, because gogo vane mishonga yavo iyo yavakashandisa pandiri. Nanhasi uno ndinoona sekunge mishonga iyoyo haisati yatombo expire, because ndikangotarisana nemurume maziso, murume iyeye akaramba akatarisana neni, then pane zvinozotongoitika paari. Izvi ndo zvandinoudzwa nevarume vevanhu avo vandinodanana navo. So ipapo mukoma ndo zvandaizoita kana ndazodanana nemurume wemunhu, ndaizongoita zvimwe zvinhu zvezviya zvekuti relationship iyoyo inge ichizozivikanwa, kuitira kuti mukadzi wacho ange achizoboyekana. Nekufamba kwenguva mukoma, ndakabva ndazosangana neumwe murume ainge aine mukadzi wake. Murume iyeye ndingangoti pavarume vose avo vandakadanana navo ndiye wandakanyanyisa kuda. Ndainge ndichitoda kuti ndinge ndichizova mudzimai wake, but akabva azondinyepera achinditi ainge asina mukadzi. By the time that I found out it was already late. Mudzimai wacho akabva azozama kuti ange achindigadzira. Paakandigadzira mukoma, chakandinetsa ndechekuti gogo vangu vakarwara vakaita sekunge vachafa, ende vachirwara kudaro vainge vachingorutsa. Then gogo zvavakazoita ndezvekuti vakazoti varecover, ndo pavakabva vazotanga kundituka, ende vakangondidana ndokubva vanditi ndiperekedze kumunda. Takati tiri kumunda kuya tiri busy tichisakurira chibage, then gogo vakabva vatanga kundituka vachinditi siyana nenyaya yekudanana nevanhu, because handiti unoona kuti ndakarwara sei. Ndikabva ndati gogo zvinopindirana papi izvozvo? Murume uya besides akatondinyepera kuti imimi munge muchizorwara zvava kupindirana papi? Gogo ndopa vakabva vazotanga kundiudza vachinditi mukadzi wacho hanzi ainge akafamba, then ainge akaisa runyoka pamurume wake. Inini pandakazonoita bonde nemurume uya ndakabva ndazobatira runyoka rwuya, but gogo vakabva vazoshandisa mishonga yavo, vakabva vazotora runyoka rwuya ndokubva vazorwuisa pavari. Ndokurwara kwacho kwavakaita, vainge vachitopurira
ndakashandisa hanzi poison iyo yainge ichifanira kuti inge ichizondiuraya. So kubva ipapo mukoma, gogo vangu munhu wekuti kunyange zvavo vaipota vachindituka but vaisambova serious mukundituka kwavo. Nanhasi uno kana ndikaita mascandals andinenge ndaita, unotonzwa kutoti gogo vanongopopotawo zvezve zvekuti dai wakwanisa kungoitawo musha wako but havasi serious zvavo nazvo. Kubva ipapo mukoma, semunhu wekuti ndainge ndatoona kutoti gogo vangu vanomira neni, ndakabva ndatoita very serious. Nanhasi uno mukoma ndiri munhu wekuti handizezi kudanana nemurume wemunhu, ndinotongozvitemba kuti gogo vangu muroyi mukuru. And it seems as if zvandakaitwa nagogo vangu zvine kamwe kaaddiction zvinenge zvine kamwe kaaddiction kazvinondipa. So because zvandinowanzokuita ndezvekuti inini ndinotochiva munhurume. Let's say kana ndikatarisa murume uyo wandinenge ndachiva, ndinobva ndatonzwa shungu dzedze dzekuti uyu ndoda kumbomupedzera zvezve zvekuti ndoda kunyatsomurakidza kuti pamubhedha ndinogona. Ende hongu mukoma, pamubhedha ndiri shasha. Murume wose wandinenge ndasangana naye pabonde anotosvika pakutondirumbidza kuti ya, ndakamborara nevakadzi but handisati ndambosangana nechampion yakaita zewe. Vazhinji vandakarara navo mukoma vekuti by the time yekuti ndinenge ndapedza kumugwinhira, unotonzwa munhu ava kuti ndiri kunzwa mweya wangu uchida kubuda zvezve zvekuti umwe ndakazotoita zvekuzotomhanya mubathroom ndikanonyorodza towel, ava kuti ndiri kunzwa kuti mweya wangu uri kuda kubuda, ndiri kunzwa kuda kufenda. Ende uchitoona munhu achitorakidza kuti kana simba chairo haatomborina. So I think kuti mishonga yakashandiswa pandiri nagogo vangu ndo inokonzeresa zvose izvi zvandiri kuita. Pfungwa dzekuroorwa handitomborina, neexperience yose yandiinayo pabonde. Varume vazhinji vanotogwadama pasi vachitoti taura zvaunoda ndikuroore, but inini pfungwa idzodzo handitomborina zvachose. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Ya, varume tiri pamahwani. Hanzi ndakasangana nevamwe baba, ndakati ndakarara navo baba vaya ndokubva ndavagwinira. Amina kuti kugwinira kuita sei? Please come back vanzvadzi vedu mutiudze kuti kugwinira uku kwamakavaita mainge muchimbonyatsokuita sei? Hanzi ndavagwinira kudaro baba vaya vakabva vati hanzi ndiri kunzwa mweya wangu uchida kuenda. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndakapotsa ndauraya vamwe baba mushure mekunge ndasangana navo pabonde because ndiri champion. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.